Things are common. When two people walk the same road and are agreeing, or they went from Haran to Brawa agreeing, it means one is not thinking. We don't have a problem with Tino Machakaire. He is a good young fine man, but the problem we have with him is his character, his personality. For instance, there was Kosana, akafa achimira na principal wake wa Mugabe. Chipanga akadzingwa achimira na principal wake. Basa rake aimukira Mugabe, oswelera Mugabe, obatira Mugabe. Dora ni basa ra Chipanga. But my fellow brother Machakaire tukutrea kubisisa kuti komanda wake vamutukwa nemayouth, denigrate nemayouth, does not rebuke them. Anonyarara atizive the reason why. DJ Holy Vote. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. Point 5 Creative Studios. Point 5 Creative Studios. Point 5 Creative Studios. Baba musambonyeperwa kunzi kune rugare kuZANU-PF. Zvamanje kuZANU-PF kuri kupisa. Zvamanje kuZANU-PF kuri kukandiranwa matemo. Zvamanje kuZANU-PF vakabuditsirana mapanga vari kumarodza. Tikaenda kuWomen's League vari kurwa, tikaenda kuYouth League vari kurwa, tikaenda kuPolitburo vari kurwa, tikaenda kuKabineti vari kungodhayana chete. Mawani aya ndo zviri kuitika kuZANU-PF. kuZANU-PF hakuna chakanaka chiri kubuda ikoko. kuZANU-PF zvinhu hazvina kumira zvakaita sei, hazvina kumira zvakanaka. Panapa ndine vhidhiyo remayouth eZANU-PF ari kutaura kuti but murovero uri kuita honorable Tino Machakaire hausiriwo. His loyalty is supposed to be in the president vamunangagwa, but iye ane murovero wake waari kuita. Ukada kuona mamwe maleaders ese they are leading from the front, why is he not joining the youth national youth service? Mayouth eZANU-PF ari kutaura izvi. kuZANU-PF kuri kunakidza, kuZANU-PF kuri kufaya zvamanje ka aiwa. Kana wanga usati wambodzinzwa nyaya idzi, gara wadzvanya subscribe button and the notification bell, because panapa pa Point 5 Creative Studios ndo patinodzibuditsa dzese, patinoita dzekufukunura, dzekuvhandanyura, tomba takupai kuti honai nyaya idzi, inzwai zviri kuitika munharaunda. Handitika zita rangu ndonzi DJ Holly, ndokuchingamisa Point 5 Creative Studios, chitubu checontent. Ndisandapinda munyangu zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, nhamba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauri kuda kuti ndifambire, ndibate futi pasame nhamba idzodzo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate. Hapana kana munhu watinokwata. Handitika regai tipinde muvhidhiyo muzvinzwire, muzvionere zvizere kuti zviri kumbonzi chii nemayouth eZANU-PF aya. Things are common. When two people walk the same road and are agreeing, or they went from Haran to Brawa agreeing, it means one is not thinking. We don't have a problem with Tino Machakaire. He is a good young fine man, but the problem we have with him is his character, his personality. For instance, there was Kosana, akafa achimira na principal wake wa Mugabe. Chipanga akadzingwa achimira na principal wake. Basa rake aimukira Mugabe, oswelera Mugabe, obatira Mugabe. Dora ni basa ra Chipanga. But my fellow brother Machakaire tukutrea kubisisa kuti komanda wake vamutukwa nemayouth, denigrate nemayouth, does not
rebuke them, anonyarara. Atizive the reason why. We don't know whether is he trying to balance this politics since I work March East or Kutska or make screwlessness. Atina bad blood nae, but character yake. When a minister pronounces something, Atina make the definition of it service. But all we are saying is let the minister lead by example. Chipanga waimona aripo toy voter case anga aripo. Skosana waimona chitungamira manyuta yake. So minister vedu ve youth ma conditions avataro kuti mafana kutanga maenda uko. Let him first go and lead by example. Vese na paranza. Teno vamwe Tino uzotevera sort. But there's no bad blood. Anguri maonero nemafungira anosiyana. Chete. Anonokana munhu zvamuda kuita izvi. But there's no bad blood. Character ya minister ndiyo atisingafariri. Attitude yavo ndiyo atisingafariri. You should lead by example at the forefront. Hanzi hapana kana bad blood apa. Character yake, unhu hwake, murovero waari kuita zvinhu zvake ndo hatisiri kufarira. Hameno kuti munoti chiinazvo zviri kutaurwa nemayouth eZANU-PF apa. Vaita dambudziko naminista Tino Machakaire. Zvikanzi panoitika zvinhu chaizvo havabatike. Panotukwa mukuru wenyika vanoramba vakanyarara. Hameno kuti chii chiri kumhonyasoita sei chiri kumhonyasoitika chaizvo handitika. Taura zvaunofungawo mucomment section, woisawo pfungwa dzako, wotiudzawo kuti unoti chii nazvo. Hanzi hatina blood naye, but unhu hwake ngaachinje, ngaabatikewo panobatikira vamwe, ngaafambewo panofamba vamwe, kwete kuita sei kulidha nekumashure. KuZANU-PF kuri kunakidza baba, ende kuZANU-PF hakudane vanonzwa zvamanje pari kuita kusipaka zvekutoda sei zvekutodaro. Mahwani aya mahwani. Tamirira kunzwa response kubva kuna minister Tino Machakaire vachitaura. Havanodzoka, musafunga kuti havauye, vanouya, because chiri kunyanyonetsa ndechekuti rimwe chiri kuitika kuZANU-PF ndechekuti kwane tumapato twakawanda. Tumwe twachoka turi unnecessary. Vamwe vacho vari kungoita for the sake yekuteera vamwe, havasitomboziva kuti what exactly zvavari kuda. I will give you an example. People, they want us to remove Mnangagwa and we replace Mnangagwa with General Chiwenga. We've been saying this since last year. Kuti General Chiwenga and Mnangagwa munhu mumwe chete zvakafanana. Nyango umwe akataura kuti corruption, nyango umwe akasataura, they are one. 15 billion madiamonds ekuchiyadzwa vakarova zveti vese itimu 1. Musafe makanyeperwa. Comrade Whitehead ndanga ndinawo panapo on this platform. Vakataura kuti kufa kwangirikini kwa Dr. Solomon Mujuru ndiMnangagwa nani navamugabe. Navachiwenga. Mdara Mugabe, Mdara Bobo, may he so rest in peace. But he's also part of the problem. Ndiye aita kuti tishike futi patasvika panapa 30 something plus years achingotonga akanamirira pachigaro. Umwe apindawo pane kuti aone mistakes aitwa nemumwe kuti agarisa aripo pachinhu. Ada kutowedzera kuti 2030 ndendichipo. Ende 2030 yacho tikamupa 2 years anenge ada kusvika 2040. Because baba handikunyeberera, hakuna chinhu chinonakidza sesimba. Uchingoita yaunoda, ukaona land rawada unongonosvotora, ukaona bhebhe rawada unongolaza, ukaona chese chawada unongoita. Hauna munhu anokukweshena, hauna munhu anokubvunza. Saka mozofunga kuti dambudzo anozosiya okusiyirai kuti chitongai. Aiwa, hakuna zvinhu zvakadaro. Munhu anofanira kungoziva kuti nguva yangu yakwana. Ndakufanira kuchinozorora, ndakufanira kuchinogara padheni, ndichirima huku, ndichirima mombe, ndichiita sei nezvipfuyo zvangu, ndichirima chibage, kwete kuswera kuramba uchinetsana nevanhu. Zvinhu zvakashata izvozvo. But nyaya hombe yanga iri yekumayouth. Vari kutaura izvoni kuti unhu wahonorable, unhu wangirikini waminister hatisi kufara nawo.
zvakaoma zviri kuitika kuZANU-PF. Ndonyanga ndifamba nazvo manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.